Ah, varume chava havafanirwi havafanirwi kugera ndebvu, hadzifanirwi kuchekererwa ndebvu. Madana mapostori here anovapo? Ndebvu dzinofanira kusiiwa kuita dziite kunge dzachinotimba, kwete kudzichekerera chekerera sedzarikirosi. Ndangomira kumasowo. Aisa mosvika totosvika chitobatwa nemweya mutsvene kachibva ndatoprofita. Tosvika nekutobata sangano tonzi ndivo mutungamiri wesangano. Hamusi kuti munodzinga kumasowo here? Ayo, oh, tonanzi tino paye pananzi tinokwazisa vakatanga naye tinosangana kusvika mukomana wekupedzisira. Tisu tichitaurwa. Basket. Yo dei munoshandire munana. Mapiritsi ako aya. Hanzi na mama ndiyozokupa. Nhasi handiauna umwa. Toshandire munana iyo. Minana yekuita sei? Rova mapiritsi ako, Ko, mapiritsi rova ndei? mabatana ako shamwari. Kwana kuudza yasi. Anopenga uyu. Mwa mapiritsi ako. Mapiritsi aya hapana na hombe. Sei watadza kungoudza munhu mapiritsi ndiye. Mapiritsi aya ndakaenda kuhospital zita rangu ndikupfuura. Ndinopfurwa neziso hapana na hombe ndakatomamwa hapana. Saka mapiritsi eziso ndiwo anowirirwa munhu musaluni basa. Ziso rangu raipfuura. Ha, umuzera anenge achirasa moto. Ndeziso here izvo chokwadi chokwadi. Ziso rangu ndoraipfuura. Ndokuti kana anga ari eziso ndiye asina kuuya kuno kusaluni. Ah, avaziva. Ziso raipfuura. Ah, apenga uyu. Ndatoenda kuchipatara ziso rangu raipfuura. Auza ziso rangu mapfuriro acho iwe. Mapfuriro Iwe acho. ukambona kuchipatara vachipa mapiritsi ekuti ziso rinopfura, ziso rinoenderwa kuchipatara kana achipfura. Ah, Ziso ra- ziso rangu raipfuura. Mafuketi ka? Iziso raipfuura. Ah, muzive. Ndati pasangano isusu manje takasvika. Ah, ah, ngatanga tapedza nyaya yemapiritsi. Ngatanga tapedza nyaya yemapiritsi. Mapiritsi ndeyei? Aya. Aya mazipiritsi anenge mabhatani aya. Mahomba. Ndeyei aya? Akangonyorwa, akangonzi atikokwa. Aya asi emaziso aya. Akangonzi atikokwa. Hakuna mapiritsi emaziso akadai so. Mafuketi. Akangonzi atikokwa.